Hello, Baba Magadi. Nasinda Magadi mwana. Kiripo isu, kuri sei kugogo. Kugogo kuri kuna ya zakasimba. Naiga. Aiwa kwese. Chokwadi. Baba ndanga chida kubvunza. Pane munhu atifonera iye kuno kuSly Media akati bvunza ise kumvurumu kuti ichokwadi here chandiri kunzwa kuti hanzi kune Jojo Tank riri kubuda ropa instead yokubuda mvura kunzvimbo yezhombe. Vamwe vari kuti hanzi zvikufungidzira kuti maybe zvichida kumuka zvakare kuri kuita mweya wamunyaradzi. Saka ndaida kubvunza kuti kwamuri kuti mati mambonzwa here information yakadai kana kuti makuhwa akutanga kubuda zvakare. Nechokwadi mwana amai kubvunza kudera. Ini handina kuzoona asi kuti maripota ndiri kunzwa kuarea pamapu ndo pane Jojo Tank rinonzi rakazemberwa nedhongi ndobva rada kunowa pazi rabhenda richibva ratanga kujuja ropa rainga richibudisa ropa. Handizi kuti pamazuva ano zvichiri kuita here asi zvakataurika uye vamwe vanogara munharaunda yekwedu vakatomanya vachikwidza kuenda panzvimbo yepamapu unoona kuti chiitiko chiri kuitika here chikanzwa vachiti ichokwadi. Okay, asi mukunzwa zvamukare kwamuri kuita ikoko kwamakoku pane here ane ruoko mukufa kwamunyaradzi kana kuti zvimwewo zvakutanga kungoitika zvisinei nenyaya iyi? Inini handingati ichokwadi asi kuti vanoti pane mwana anonzi Nyasha wokwamugwara ndiye akabudirwa nemweya wamunyaradzi achiti ndine munyaradzi ndoda mapatsa angu. Kwete kuti ndinoti area yepamapu panonzi mapu area. Mapu ndiye akabudirwa nemweya wamunyaradzi achiti ndoda mapatsa angu. Abva kudero achibva aenda pano mumwe muprofita. Muprofita uyo anenge mudzimai wake asvikapo kuda gwadama ndomva mbiya dzemuprofita dzazara ropa. Azobva ipapo mangwana acho ndopakaitika chiitiko chedhongi ranga rakazembera tenki riri pachitoro chinonzi chitoro chekwamugwara ndo chakaturikwa tengi nechepamusoro. Saka mapila acho ndo akazemberwa nedhongi tengi richibva rawa pasi asi ranga richijuja ropa. Okay, mukutaura zvakare kwatakamboita masondo apfuura ayo nditsanangurwa nemi makatsanangura mukati makanzwa zvakare nemakuhwa kuti kune munhu akafamba achiti ndoda mapatsa munyaradzi between Kwekwe neKadoma. Saka vamwe vari kuti kuBattlefields here kune mukadzi ari kunzi mukadzi wamunyaradzi ari kufamba zvakare achiti ndoda mapatsani amunyaradzi. Saka ndada kuti mujekesere vanhu ipapo kuti munyaradzi akanga akaroora here kana kuti ava mamwe makuhwa ava kubva kuvanhu zvakare. Ini handina ruzivo rwukunge ndiziva kuti anga akaroora asi kuda mukadzi anga ari friend yake here. Saka kunonzi kuBF ndiko kune munhu akanga achiclaima mapatsi ake akatendeka pachitoro chinonzi chitoro chiri kumavirira kwepaBF. Vamwe vari kuti chitoro ichi chitoro chemumwe businessman mabusinessman akadomwa paya nemumwe. Saka ndinobvunza zvakare kuti imimi sekunzwa kwamakaita semhuri yekwamvurumu mati mazomboenda here kunzvimbo yeBF kuti munonyatsonzwisa kuti zviro kwazvo chitoro ichi chiri kutaurwa ichi ndechabusinessman uyu here kana kuti mumwe zvakare ari kunzvimbo iyi? Pakadero pamunobvunza ipapapo sister, inyaya yekuti isu sevanhu takapondiwa hatikwanisi kuteverera nyaya yakadero because inyaya iri mumapurisa, inyaya iri mumadzishe zvekare. Saka tinenge takamirira kuti mapurisa abate vanhu ivavo kana kuti vari kuektirwa kana kuti iye ari kuekta wacho
wakatomubvunza kuti mhepo iyi iri kubva kwauri iri kutotaura ichiti lero zvambobva papi kana kuti bhizinesi wacho iye abatwa nemapurisa kwete kuti isusu tidini titeverere vanhu ivavo. Iyo nyaya iri mukati memadzishe nemapurisa ndo vanenge vachifanira kutora action yacho. Okay, napamusoro chiko zvino nyaya sekuzva kwedu iri kumadzishe nemapurisa, pane here so far information yati yabva kumadzishe zvichida kana kumapurisa kuti iko zvino nyaya iyi chitunda chiri kumochari tafunga kuti todai vachiudzaini semhuri? Isu semhuri hatina zvatiri kumbonzwa kana ivo mapurisa chaivo kana madzishe hakuna kana shoko riri kumbobva kwavari, asi kuti tinongonzwa zviitiko zviri kuitika izvi. Vamwe vanotofona vari vehukama vachiti kune kunzvimbo kwakati kuri kuitika chakati vanhu vekwadhuve kwamvurumu kuri kuitika chakati. Isusu kuti tifambe tinosvikapo hatina simba razo, but kunzwa tiri kuzvinzwa, saka tichiti tiri kunzwa ari makuhwa ari kuuya kwatiri, nekuti hatina mupurisa akatiudza kana mambo akatiudza, tinenge tingoti makuhwa, but zviri kuitika zvechokwadi. Iko zvino ndezvipi zvimwe zvati zvaitika zvamakasununguka kuti mushe nemhuri yeZimbabwe? Zvimwe zvacho tiri kuzvinzwa tongoti kuti zviri kuitika here izvi, pamwe zvichida imini zvinenge zvakasvika kwamuri zvotokukatikamadzai. Ndezvipiko zvino zvamati manzwawo so far zviri kutaurwa nevanhu zvichienderana nenyaya iyi? Mukati mevanhu handina zvandapindanzwa, plus mukati memhuri yeZimbabwe handina raningati inini ndingaita decision. Ivo vanhu veZimbabwe ndo vanokwanisa kubudisawo nyaya vachirayirira kuti kana zvakadai zviri kufamba so, kana zvakadai zviri kufamba so. Nokunzwa kwavari kuita chiitiko chiri kuitika ichi chisina kana mapurisa ari kuteverera, ivo ndo vanokwanisa kuona kuti pangaitwa sei. Saka inini kuti ndigove nechokutaura pazviri ndinoremerwa, asi kuti ndikabetserwa nenyika kuti zvinhu kana zvifamba saizvozvizvi zvingaitwa sei, ndo pandingangochema ndiri kuti mhuri yeZimbabwe indibetsere yakamira ipapo. Vamwe vari kuti hanzi ivo zvichida nyaya iyi sinzi yava yakura kudai kana kuti yanzi kuika mativi mana ese enyika, zvichida baba vamunyaradzi vachakubatai moronga pamwe chete. Asi vanhu veZimbabwe kubva kumakomenzi atiri kugamuchira vari kuti ko ivo sekuru pakutanga vakataura wani vakati vane adhiresi yekumba kwababa vamunyaradzi, havakwanisi here kuenda vonogara pasi vovaonesa kuti munyaradzi tichienda naye kunomusiya kwamuchecheteri akatsanangura akati mukawana mapatsa angu ndichakutungamirai kuenda kumusha kwangu. Vamwe vachiti hazvikwanisike here kuti muende kumusha kwacho munovatsanangurira zvichida vane imwe solution yavangakupai? Pakadero apo panorema nozi iye mufi akataura achiti inini ndini ndichakutungamirai kuenda nemi kusection 9 kugweru. Saka isusu kuti titange kumanya mberi kwake asati awana mapatsa ake ndo pari kutinetsa, because iye akataura ega achiti ini munotevera sure kwangu kwete kuti mumanye muchiinda mberi kwangu, or even kundiviga hamuna rudzi nemi. Saka isusu hatingakwanisi kuti tinotsvaka adhiresi, hatina adhiresi yekusha kwavo, asi kuti zita rababa vake ndoratanga achingoziva. Ndosaka taikumbirawo kuti mukati memhuri yeZimbabwe hakuna vanozivawo mhuri yakadai here ine mukomana ane zita rakati aimboshanda pamusekiwa pari pafarm 40 muchemagora, ndo pakaitika chiitiko ichi. Iye apa mwana wedu pambiri, musi waberekwa mwana haana kumboita mazuva achibva aperera ranyawo yekutiza panzvimbo paanga ari, saka hatina kuzomuwana zvekare. Okay, zvino muchazvigona sei sekuru, nokuti tiri kunzwa kuti mushure mekuzvarwa kwemwana murume uyu akabva atiza, anozokwanisa here kubvuma kuti ndiye baba vemwana
mushure mekumbotiza kwakadai uko. Toti mapatsa awanika mazoenda ikoko matungamirwa namunyaradzi. Anozonokwanisa here kubvuma? Kubvuma anobvuma but manzwira atanga tsika makore mairi adarikawa. Kwanga kuchinzi baba vacho vakashaika asi muukama hwavo pane veukama vapenyu varipo. Ndosaka taiti kuda ivo veukama varipo vapenyu vanokwanisa kuuya ivo kwekuno. Kwete kuti isusu titungamire kuenda kwavari kunotaura nyaya yacho. Iye mufu akati ndinokutungamirai kwete kuti ini muinde mberi kwangu. Aiwa, tinotenda baba. Handizive mashoko enyu ekumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kudii? Hello? Hello, ndati handizive kuti mungava nemashoko maviri matatu here amungade kusiyira mhuri yeZimbabwe. Ya, mashoko andingave nawo mukati memhuri yeZimbabwe kuti ndivasiyire ndeyekuti inini handina chandingaita. Ndakamirira kuudzwa zvokuita namapurisa nemadzishe ndo vakabata nyaya yacho vakaigaruchira vanayo. Saka ndaikumbira kuti ivo madzishe kana kuti mapurisa zvese zviri kuitika izvi kuti paita chakati ari kubuda mweya achiti zvakati munyaradzi. Ivo mapurisa ndaikumbira kuti ngavainde vabate vanhu ivavo vauye vagotiratidza kuti vanhu vacho ndivana nhingi ava vagopawo muono wavo kuti ivo vakazoona sei kuti mweya unobuda paari munhu asi achinyipa pasina kuturika ruoko kwaakaita. Ndo aningati ningafira mhuri yeZimbabwe. Aiwa, maita basa sekuru. Ewa. Tinotenda. Mhuri yeZimbabwe mazvinzwira vandiri kutaura navo vanonziwo sekuru Mvurumu, sekuru vamunyaradzi, vari kutsanangura ivo kuti iko zvino isu semhuri tichiri takangomira nerimwe chete rekuti hatikwanise kuviga muzukuru wedu nekuda kwekuti mapatsa ake haasati awanikwa. Nyaya dzacho dziri kumapurisa pamwe chete nemadzimambo, hatikwanise kuenda mberi kwavo. Vari kuti zvakare ivo havasi kukwanisa kuti valokete kana kuti vaende mberi kuenda kumhuri yekwamunyaradzi, nokuti munyaradzi akati ndichakutungamirai kana mapatsi angu akwana. Vari kuti zviitiko zvakawanda zvakasiyana-siyana zviri kuitika kunzvimbo dzakasiyana-siyana zvichienderana nenyaya yamunyaradzi. Iko zvino vanhu vakawanda vanga vasida kunzwisisa nyaya yekuti kune Jojo Tank kana kuti tangi ratinochengetera mvura riri kubuda ropa zvichienderana zvakare nenyaya iyi. Tinozongana zvakare mamwe mapurogiramu ezita. Ndinonzi Elizabeth Nyangweni. Sly Media TV, building bridges. Ndombopinda munyasha ndopinda mumweya. Andiri pano parukare. Arukare Harare. AC 35 Mambo Street. Apamadzi baba masango. Ndopa ndamhara ndopa ndiri. Andiri kutaura chiremba vemhando yepamusoro. Chitopota. Izwa unzwe. Muri kukokwa pamuzinda. Pamadzi baba masango. Madzi baba masango vanobata basa zvemhando yepamusoro. Waya vanoita musikanzwa. Wana inonzi lock sender. Vanokuloka ipapapo baba munini. Ukaona kuti mumwe wako haasi kufamba zvakanaka, usatambudzike naye, usamubvunze. Unozvionera wega, bata madzibaba masango. Vaya vanoti
ati isisu takabirwa zvinhu zvedu hatina kuzviona hazvina kudzoka. Vakomanaka batai madzibaba masango vanowanika pano parugare muguta reHarare AC35 Mambo Street. Ndiri kutaura munzwi wedenga, muranda vaMwari anoshandiswa naMwari, madzibaba masango. Muri kugogwa kumuzinda nawo matambudziko enyika akasiyana-siyana takurai. Mundoti madzibaba masango tangodzengerera nenyika, hapana chiri kufamba muupenyu hwedu. Zvako zvinoendeka iwewe. Vanoda kutsigisirwa misha. Misha haifaniri kutambira varoi kuita rakaraka vachitambira fish pamba pako. Bata madzibaba masango. Unomuona muroi aripo akatuzura makuseni, womubvunza ngochitsvagei pano. Vari kunetsana muvanano, marriage haina kumira zvakanaka, iri kuzunguzika. Ndo zvinoda madzibaba masango manje izvozvo, vanogadzirisa kuti zvinhu zvifambe. Kana mudiwa vako akaenda uchida kuti adzoke, madzibaba masango. Vaya vanorwara nepfungwa, vanorasika njere, uyai navo kwamadzibaba masango vasikana. Matambudziko anopera. Go back to sender. Kana chinga ari pakakutumira zvidhoma, zvinondorova muridzi vacho. Kana varipo akakukandira denda risinganzwisisike, rinondorova muridzi varo. Kenza iyi aiwa kana inotambwa nayo namadzibaba masango. Ridzai runhare, taurai nemunzwi wedenga, taurai nachiremba. Apano paguta reHarare, rugare AC35 Mambo Street muguta reHarare. Ndiri kutaura munzwi wedenga, mhuri yeZimbabwe. Nguva yakwana zvino yekuti tiyambuke. Venge vakasungirwa mhiko zvichinzi mushande, ndo mukana uyu. Venge makasungirwa mhiko zvichinzi murorwi, vamwe makaiswa mubhotoro, munongodzengerera so. Zvanzi namadzibaba masango zvakwana.